mshikwe. Mushika mushirengo yewe. Madzoka kumvura. Ah, tadzoka. Ko iminda pona ipo baba matanda mina park station muchidya porridge rine mushonga wani. Ndira park station. Eh. Tiya porridge rine. Rine mushonga. Eh, rine mushonga. Eh, wangu ari mushonga wei. Uya, wangu ari mushonga kumberi. Kumberi? Eh, taita porridge ngine mushonga kumberi. Kumberi kwei. Ah, atikuda kurokoza rezo. Ah, uchitofapa ka, unofapa kuti ndamushonga kumberi. Ndaiko zvino mvura yakanya kunai. Masuwe jaya tobvauta kuti achireswa kumakomba kwedu. Saka mvura dzatomwa dzedzi. Dzine damaged. Saka kuti ti mvura dzakachena. Saka ukaenda usina kugadzirira manje, unonokwara. Saka tachitongorwa mushonga wokumberi, kuti chigadzirira kumberi. Oh, imi zvamukula mushonga wokumberi isiti kusara chireya pamba. Todye isu pamba. Apa tikuenda musango kati sati atisati taenda zvokuendera kuti tichiri kuenda musango kotsvaga. Apa ndango fanira kugadzirira kuti zvirina nekuenda ndakagadzirira kumberi. Pane kuti ndoenda kuenda kugadzirira kumberi ndinofiya ikoko. Musarana. Musarana. Ndosaka izvozvo wachero paredzwa kuti ndaimo baiwa vaccine. Vanenge vachiti mugadzirire kumberi. Saka ukaenda usina kubaiwa vaccine. Kunga kubasa. Chaka kunga kune imwe nyika kwaenda usina kubaiwa vaccine. Anditika. Kunoti haugoni kugadzirire kumberi. Anditi. Saka pese paunofamba izvo kuya bhazi rinde gadzirire kumberi. Obaiwa Jackson riya vaccine riya. Anditi. Kuti ugadzirire kumberi. Musagumane.